Uyo akavaka zvisiri pamutemo mumusha mangu ndauya ndikamukwirira pano. Ndapedza. Pamusoro imamo, pamusoro vedare. Inini ndakavaka nekusaziva. Pandaivaka ndaiti ndiri kuvaka chaizvo. Pandakazozviona ndatovaka imba yatomira kuti ndakavaka zvisiri pamutemo. Zvakaitika ndaida pekugara. Saka kwatezvara wangu kwanga kwane guva wapirwa nyaya iyi zvakanzi misha iri kuchi kwamajomi vaizviti ndiwo vanonzi sabhuku vaiti sabhuku havapo izvezvi vakabuda saka mabudiro avakaita vaiti ndiwo as acting sabhuku e, saka ndiwo vakandidirecta kuna Walter Mutanda vachiti Walter Mutanda ane minda yakawanda ende Walter Mutanda ari kuti ari kuda kuichi kuibuditsa munda iyoyo ada kupa vanhu minda saka ada kupa vanhu minda chi vekuziva saka kana uchizivana nasabhuka zvinenge zviri right unenge wamuzukuru but panyaya ndisingade kunyinyiredza zvangu e, semunhu aida stand ndakapiwa paye paye mari ndakavapawo mari yekutenda naiwo sabhuku vaizviti ndo acting sabhuku ndakapa mari yekutenda. Sabhuku ndakavapa ndakavapa 20 but ndandakati ndichazoita ndichiwedzera saka sabhuku aya vaitoti kana vakadarika ndichiri kugara kuzasi unonzwa babenjati vakazoshaya vaitopfuura nepamba vachiti uri seko muzukuru chimbondipawo kana dhola kuti asekuru zvakaoma ndozokupa ichi muridzi westand eh, ndakatanga kumupa 500 550 iye aiti inoda 600 pasara balance ye50 pandazomupa saka ndamupa kudaro iyo vanga vati vakawanda mumba mavo saka vaiti vakagovaniswa minda kuti wako uyu wako wako saka ainditi inini handina mwana minda yangu yakakurisa saka iwewe ndokwanisa kukupa chi kuzasi kurukovo ndopiwa kwandakaita chi kuzasi kurukovo ikoko but inini ndaitoti ndiri kuita zvinhu zviri pamutemo. Acting sabhuku ndiye wandauya ndisina kuziva zita rake but kana pane vanogara kuside kwavo vanokwanisa kundibatsira vanogona kutsanangura. Tiri paWalter Mutanda vanomuziva pazasi pacho baba vava vechikuru. Sabhuku mungabatsire muchiita mumazive here sabhuku? Aiti sabhuku ndinenge ndirisco ndiani risco Padhuze naMutanda. Eh? Ndiani musha uri padhuze naMutanda? Eh. Ndizvo here? What 500? Batsirai. Takabhadhara 600. Ne une wakanyora. Kana kuti ndimushoro makabanga. Secha chanyatsoziva. Ko kasaita. Ihomwe iyi ingazi eh. Hapana. Good. Land owner anonzi ani muridzi wenzvimbo? Muridzi wemunda anonzi Walter Mutanda. Walter Mutanda. Nasoka endelea mbele zviende kubvunza mubvunzo. Makurukota. Ndobvunzawo sabhuku kuti imwe akazombosvika here kwenyu imi mushure mokunge atengeserwa taura kuti andakatengeserwa akauya akakuzivisewo here kuti no ichokwadi ndatengeserwa kunzvimbo. Haana kusvika. Iwowe wakamboti pfungwa idzo kufunga kuti pasabhuku nei? Pamusoro imo zvakaitika ndezvekutika inini pakutanga ndaiti ndakatoona sabhuku havainzi vari kurwara, saka ndaitoti ndakatoona sabhuku. Saka ndakabuda nebasa ndofunga munhu aindifonera, ndaitombomudza hazviite here kukwanisa kuti kunokwanisa kuuya munhu achindimiririra, ndopavakati hazviiti. Ndokuzoshinga kukumbira kubasa ndokuuya kwandatoita since pandakabuda gore rakapera izvozvo, ndokutodzoka kwandaita kuno. Saka ndaitoti ndakashanda ndatozosvikawo ndichito uno even kana sabhuku wacho, so kutoti iye anga akatoti pane kozi patataira panga pane kanzvimbo kadiki diki, katoti pamwe ndokanotokapiwawo futi ndotowana sezvo misha yakakuya ichitinetsa. Saka kuti sabhuku makaonana sabhuku ipapa musivana? Ee. Ari kubvuma mhosva yake chokwadi kuti akatengeserwa zvina munda iye achizvinatisa sabhuku 13 akatorawo zvakare akaiwa kona chinanzwawo akambo 20 dollar. Zvakanaka. Pano pano patine tsamba yehombo hwekutengeserwa nekutengeserana chi minda. Itai kuti iwe mukomana senzesa foni yako kutore picture iri papa. Tinoda tsamba, ugare nayo niki picture yako yekufoni. Atora, chengetai ningi. Beauty Gorejena ne Beauty Gorejena vanga ari ambuyo vangu, sekuti vakati hazviite kuti uende kunhu kwandisiri kuziva, saka pavakaenda vachito witness ya Munda right, akusvika kumagumo. Munda haitengeswe, state property. Wakaita rombo rakaipa rekutengeserwa chi munda. Now kwaugere ikoko hakubvumirwe.